Right, muri yeZimbabwe patasvika right now ka ndikuya kwenzi kwa mvura yacheka makumbo tatarisana nekuyambuka kana kunyura mvura handiti toramba tichierera negwizi ndo zvate tisingazodi. So chii chiri kuitika muri yeZimbabwe? Tiri kutaura isusu kuti right now there is an alleged agreement that is existing pakati paGeneral Chiwenga, because zviri kunzi General Chiwenga 3 days ago he actually gave a statement, the last statement rakapa kuma generals. This is internal news now. This series it's public information. So we will say from what we heard from our sources. Tukunza kuti Chiwenga wakaenda kuma generals achiti you know what guys, what we agreed muna 2017 everything I'm ready to give it all up. Apanga kupama generals. Chachi ultimatum. I'm ready to give it all up because it seems like I'm not really getting your full support in this. So I'm ready to give all up ndoregachi mnangagwa achita zvaari kuita. So as of right now muri Zimbabwe tiri kunzwa isusu kuti vakomana vasimbisa Chiwenga. Vakomana vapased Chiwenga a statement that is very strong. We don't know how far true this is. But muri kufanira kupanzwa apa because if this is true, in fact zvakaitika statement riri kunzi rakapiwa because Chiwenga it's around 3 days ago Chiwenga pakaisenda message yanditi he got the response the same day. So this actually explains why ane attitude yaanayo right now. This actually explains why akataura zvakataura nezuro zvose zvotoziva kuti wakataura achitaura nyaya yekuti hondo usada hondo because unobverenyugwa, kana uchida hondo zvirata usati wambobverenyugwa nebara handiti ukanzi nebara kawanikore ndaputsa ndafuka haufu wakadachi hondo futi ndozvaitagwa navaChiwenga, right? So zviri kunzi vakomana vakapa Chiwenga a statement. They gave a statement back to Chiwenga richitaura kuti iro isusu tine zvatakabvumirana. So takambotaura nenyaya yeinternal voting yakaitika nyaya yeCAB 3 kumagenerals KG6 takambozvitaura panapa. So that voting yoyo yakabudisa an agreement. I think vanotevera vanozviziva yakabudisa an agreement iri kuti iyo let as of right now since bill number 3 risati rapasiswa the same thing alright, since bill number 3 risati rapasiswa the military will not be able to do anything because Mnangagwa asati agura mutemo. Mnangagwa as of right now haasati ava kugona kupiwa mhosva yekuti he willingly manipulated the constitution that he swore an oath to protect, and it was haasati apasisa bill number 3. So magenerals akabvumira kuti kana akapasisa kana ava nemhosva ndo patichabvumira isu situation yekuti vanoenda kukoti voenda kukoti, and we make sure kuti majudges are not intimidated, they are judging from clear conscience. Muri pabata muri Zimbabwe to make sure that the environment allows kuti vanhu vafunge freely pasava neari kuintimidata vanhu, kuitira kuti kana Mnangagwa achisungwa osungwa under the law, under the constitution because of mhosva yekuita break his oath to protect and defend the constitution. So this is what the generals vari kunzi ndo zvakaudza Chiwenga. But tinoda kudzoka also kuti munzwisise something, nyaya yemadhuku, nyaya yemawar veterans, right? 6 mawar veterans ana lawyer wawo Lovemore Madhuku vari mukoti yeZimbabwe constitutional court nenyaya yebill number 3 vari kuti bill number 3 rakapushwa zvisiri pamutemo handiti. So that case macourt first time yakati argument yaiti hamuna kumhanya here kuwisa this nyaya kukoti iyo bill number 3 racho risati rapasiswa hamupabata. So izvi ndo zvinozokonekitira nenyaya yaChiwenga yekuti wabudikira achipa maoni yekuti siyanai nekuda kutanga achigandanga, siyanai nekuda kutanga hondo handiti. Mobva maona kuti he is getting also support from inside, from within the military establishment, according to the information yasvika panews desk pedu. So we don't know what is going to happen in the near future, but we are watching the space. Pano pamzinda wati change chichipama every update. Stay tuned. Thank you for watching. Peace.